tinzi namtoti ndoshoti ndichipinda toti grenade sabloti ndowapfeka dzakabudura nebamshoti kunovaita vadiki vanofira paspoti vakandipinzira kuairport uri kupisa kunge ti iri mutipoti mavhenda mawindi kurodpoti vari kukopa kabhana vari kungoti saka ndati tenge itoda mukaona tangosvika tenge itoda musasaisa malegendary tenge itoda ndikati tenge itoda mukaona tangosvika tenge itoda musasaisa malegendary tenge itoda. Round 2 Street Studio Session Platinumvibes. You know the drill kuti comment section ndio unenge wine chimuti chakuti tipromote local talent. A Jax Rider representing Chinoi Chikono no Massive ndiye ari kupinda pandandi na Gonye Remamvere representing Harare South Stone Ridge ndandi dzakutanga kufambwa. Mikela round 2 iri tipe rhythm tishitangidzi pinda yako man. Shoot Mikela exclusive. Me not afraid of anything. It's a yo ndakazvarwa ndakadaro ndosaka ndichingodaro vegara chindibvunza sezvichinzi une nharo ivoisi rakasimba risina kungodaro musindo ndikautanga kare ndiri kuchikoro toyazi ndaingopinda ndichisiya zvakadaro ndonyora kumadziro mr ndingifa ndikabhiro ndagarwa chindituka kuti ushota kwechikoro ndirikandiramba ndengosiya rakadaro tinzi namtoti ndoshoti ndichipinda toti grenade sabloti ndowapfeka dzakabudura nebamshoti kunovaita vadiki vanofira paspoti vakandipinzira kuairport uri kupisa kunge ti iri mutipoti mavhenda mawindi kurodpoti vari kukopa kabhana vari kungoti saka ndati tenge itoda mukaona tangosvika tenge itoda musasaisa malegendary tenge itoda ndikati tenge itoda mukaona tangosvika tenge itoda musasaisa malegendary tenge itoda. Scientifically and academically permitted resident internationally like chocolate bars vocabulary diri inside sema capillary listen to the vocal and lyrically yes I'm great but not that kali vanonditi hero same socha wekumali ndounganidza vanhu kudarika barali alright vakuzikombeya nevanhu vasirivo vakati vakwidzwa ndege vakwira tiriyo vakazosarira pasesheni isiriyo vakazoona vega panesemu takavada pokatira takapinda pokapfiga takarugwa pakarigaya vakasasa patikainzwa takapinda chivadhinda chivaruma nekuva geto rangu parika saka ndati kwanzai masamba aiwaiwa maimwana ti yenyu iri kunyanya kutapira kwanzai masamba ndamboedza kushingirira aiwaiwa yakundinyanyira kwanzai masamba aiwaiwa maimwana ti yenyu iri kunyanya kutapira kwanzai masamba ndamboedza kushingirira aiwaiwa ishukeleliyatula shuga taka topinda zvine munyati kupinda zvine kadobi tiktaka chimboonerai mashotsi vafana vese vemutoti tiktaka topinda zvine munyati kupinda zvine kadobi tiktaka chimboonerai mashotsi awachana ndine partners kunge bin ladin ndomisa vanotenzera mapengadin general kuita kunge aladin ndindine jesaka ndindine marabin kumakuma iwe kumakuma wese kuchinhoi vacha vhumavhuma kuti Gonye Remamvere ndiro riri oyo vakandibata fanika boki kutondibutsurira kure fanika dongi but zvekusaiswa inina ndidi vakandibata rafu kutondibata kaki hoi wakamborohwa zvekuti ubvunze unobuda mune vamwenda panze zvaitorwadza kutonge chirise Round 2 a Jax Rider representing Chinoi Chikono no Massive. A Gonye Remamvere representing Harare South Ridge Platinum FM Street Studio Session. Mu comment section ungonzari jonjola and ndiri kubatwa pa 8 lines acho adzichinaka zvekena nekutoka preparation yetupinde mu round 3.